kusangana kwatikuita zvekare nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri kuMhondoro tadzoka zvekare. Atonga munongoziva Mhondoro never disappoints. Tiri kwaSabhuku Maoresa. Kune nyaya yatashedzerwa ikoko yemwana ari kungodonha. Just imagine wapinda marriage wakutonzi chidzokera just because uri kungodonha zvichikonzereswa nevedzinza. Mhondoro, rege tikupe zvizere muzvinzwire mega, rege munzwe amai vachitaura, kunyangwe nemwana wacho ari kurohwa nacho nezvinhu achitaura. Ndisemukwadzi semhuri yeZimbabwe, tinokurudzira kuramba musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zimbabwe rakuru kana Sekuru. Tinogara muvillage kwaMaoresa muMhondoro. Kubayira. Chief ari chief ingezi. Ndakarwara bhago rakapera 2022 muna August musi wa25 svika iko zvino ndafamba pesa ndapandasiya but hapana chachinja svika up to now sandokumbira rubatsiro. Chii chinombonyatsoitika pacho paunorwa nezvinhu? Pandorwa nezvinhu unogona kutanga uri musoro kana ungonzwa wapera simba ndichingofamba kana ungoti pandiri pandangotanga ngopera simba nogona kutanga tongodonha. Handizoziva hangu pane vamwe ngati pane zvichitaurika vanenge vanini saka ina handizoziva kuti chichitaurika chii but patofamba zvonzi zvinhu zvedzinza. Alright. Pamunombofamba pacho ipapo pane zviri kunzi chii chinenge chiitika kwamo? Patinombofamba ndakanzi panodiwa wedzinza rako ndikakwanisa kutora sekuru wangu ndibva taenda vatafamba navo zvikanzi kudonha kwavari kuita zviri kuda ropa murudzi rwako. Saka tingati mudzinza mune urombwa? Ya, munokwanisa muti une urombwa nekuti mataurira kuitwa zvitonzi mune urombwa. Saka pari kufanira kufa ndiwe here kana kuti munhu wemudzinza? Anofanira kufa ndini. Ndambonzwa uchiti vamwe vacho vari panapa vanobvuma here kuti chokwadi ndo vari kuzvikonzeresa? Iyo vari kutova nezvavakabata. Vari kutobvuma kuti vada kucheneswa? Vari kubvuma kuti vada kucheneswa but pane aida kuti chenesawo ndobva ati handikwanise ndikwanisa kukuvara. Sanosaka tatokumbira rubatsiro kuti kwanise kucheneswa muchamucheni ndikwanise kurarama. Okay, wakarorwa? Nandakarorwa nakatorambirwa izvozvo. Mwana angani? Ndine mwana wana negore ne7 months. Ndini Michael Gororo nogara mamaorisi ndiye sabhuku wedu. Tabva kunzwa musikana achitaura achiti zvoni ari kurohwa nezvinhu uye zvanzi ari kukonzeresa ari pano. Mungatipo background kuti chii chiri kuitika? Mwana wayo muzukuru yaakarwara. Arwara kudai zvaa ndobva zvaramba zvatiita serious. Pandaizotorwa nemuroora kanzi atimboendai timbonotsvagawo chii kubatsirwawo sezvo kuine vabatsiri. Saka ipapo takaendako ndomubva zvakambogadziriswa ndomubva zvanaka pakubatsirwawo kwaakaitwa, asi zvirongoramba zvichingoitika saizvozvo. Vataura vachiti pamakamboenda muchifamba muchitsvaga rubatsiro zvakanzi imimiwo muri involved pane zviri kuitika kumwana. Mungatipawo tsananguro yazvo? Apapo ndingangokanganwa asi zvinenge zvakataurwa saizvozvo. Alright, Sekuru. Imimi vacho hapana here zvimwe zvamakambobata kumashure uku zvaa kuchikonzeresa kwezvanzi ndezvedzinza kaizvi? Ina handichayeuka, handidi kunyepa. Kana zvakaitika tichasenzawo. Saka in other words mukuti makamboenda makanobata muchida zvekuti mwane mushando? Izvo zvakaitika stereke. Mushonga welaki? Mishonga yelaki yataingopiwa ukati tichingofamba. Saka tingati ndoya kuchidai kukonzeresa kuti muzukuru apota achirwa nezvinhu? Pandifungidzire ipapo. Sei muchidaro? Apo sei ndichidaro nekuti tagara makore sati zvamboitika tichingosenza. Anti munoziva kuti pamishonga apa pane painozongo
ndipo painozongotena yakuchikonzeresa zvakadai so. Izvo ndozvinzwa navanhu zitereki nevamwe futi zvichinzi zvinodaro kuti zvinozotendeuka zvaakuuya mumusha mako iwe wambe ugere zvakanaka. Mini Sekuru baba vababa. Alright. Andiri vasekuru inini uyo muzukuru wangu ngiri uyo mwana wangu mai baba uyo mwana womukoma wangu inini ndiye mwana uyo muzukuru. Okay, Sekuru, sekutara kwamamboita muchiti zvoni mishongela ichiri kushanda here izvezvi pamuri? Kana kutombozviziva futi handichatombozviziva anga tichiri vakomana. Alright, sekuti tauya nevabatsiri imi muri kubuda here kuti musha wenyu ucheneswe? Ndinoda zvekuti nekuti handingamboda kushayikirwa nevazukuru pamusana pechinhu chinokwanisa kubatsirwa chichibiswa. Sekuru, munoenda kuchechi here? Hongu. Munopinda chechipi? Vatana kuvatendi. Aiwa, indoitwa my blessing kana my blessing akurotu kana kuti gororo. Ndinogara muRegera Submauresa. Ndindadeedza vandinawo pano nenhau yepamusoro pemwana wangu anonzi Barbara Akurotwe. Aiva akaroorwawo Chegutu. Saka ari ikoko akanga achingodonha ikamboti pamwe pamiri azvara ndopaakadonha futi mwana anga ine 2 months. Tikati chachi yasara tapfari here ndopeteka ndaona yewo kumuprofita wenguo tsvuku ndobva ati izvo toda vedzinza rekwake. Tikati vedzinza rekwake sezvo tina baba varipo vamwe ana baba vari kumabasa baba vacho vari pano ndobva tavataura vatamboendawo ikoko vamboshandirawo zvaita zvakanaka. Vakadzokera futi mwana apa 6 months. Apa 6 months mwana akabva tanga kudonha taenda naye kumaprofita eziyo zvotanga kutaura zvikanzi utoda ropa pamwana uyu. Tatakamirira kuti mwana akaite 4 months toita sei tochidya iye. Saka zvaingoti ramba zvitinetsa pakati zoda chii futi vedzinza rekwake vatamboenda futi nani namama mukadzi wababa vari pana ndo the same. Saka kuzoenda kwakaita mai vakabva vangonobatirwa futi zvakabatwa pachi pamwana wangu. Saka mai vakabva ati ina handigarire kudii kuti ndife sezvo ndiri chii ndiri mutorwa pai mukati memusha uno. Vatasvika vataudza baba kuti ndo zviripo. Mai akati ini ndaakudii ndaakuenda kana magadzirisa musha indozodii ndozodzoka. Vakazobva tasvisa mwana pamukaka. Saka zvazvangomuruwa everyday zvichimuruwa everyday zvaingotaura. Vatazoenda pane umwe muprofita anonzi Mohati ndobva zvataura futi vanzi yai nevedzinza. Vatatora baba havana kuramba vakati ambuya handei ndobva taenda zvasvika bva zvataura futi bva zvazotaura pane muprofita iye achitaurira baba akati izvoni baba pane zvakachererwa pamba penyu asi ndo zviri kukonzeresa chii dambudziko pamwana. Baba havana kuramba vakabvuma vakati ini nekusazivawo kuti chii chiri kudii chiri kuitika nakandichererera ina handidii hangu handimuzivi asi ini chiripo pandinoda kuti zvinhu zviite sei zvibviswe mwana aite sei ararame. Saka ini nababa tataka kufamba tese tichienda vachiti kana mune kwamanzwa ambuya toita sei tofamba tichingoenda tese saizvozvo hatina kumira. Pakanga pakuda kuzoya mumwe muprofita kuti achizobvisa ndopakabva fona mwana wababa ari kuHarare mukomana akati mai guru zvamuri kuita siyanai nazvo. Ndikaona muprofita anosvika pamba ipapa achida kubvisa zvinhu izvozvo siyai baba vafe nezvinhu zvavo. Pakatombondibata ndikada kutomboti baba madhira yatomasiya kana ine wangu wafa otongodii zvinenge zvangovhara nawo. Asi nekuona kuti anonzwa mudumbu ndiye anogara pachi pamusuwo wetoilet. Baba akati aiwa ambuya tarisai nekuti uyu akafa mwana wenyu inini ndiri kudii ndiri kufawo zvakare. Ndikati no ndozvataura baba munini zvikanzi aiwa ambuya ngatiitei sei ngatitekeroni. Ndobva taudzana baba vari kuChegutu vakauyawo vakati aiwa ngatite takangobva tangoonangana nana baba vakati ambuya imimi musaore mwoyo. Ndikati zvautondiodza mwoyo nekuti ndakaita vana 8
vana 8 vanga chingofa zvisina tsarukano, aenda dumbu kumusana ari kuchikoro zvazodii. Saka inini handichazvinzwisisi. Ndokufona kuna mai yangu kwaMutara akati chimboyai kuno nemwana etifambe. Asi baba akaramba akandishikisa akati ambuye ngatingofambai tione kuti tiwana anotibvisira. Anobvisa wacho akanga achiti ndouya kubva munani zviya baba, kubva munana Mei achingoti ndouya. Ivo baba akati takafamba futi kuHarare nevana vavo vakomana, vakati angobata the nyaya iyoyo nekuti vane mwana womukomana ari kuHarare anombota achimborwarawo. Saka ingoti takafamba nemuroora nevanakomana tiangobata izvo zvonzi zvinhu ngazvibviswe. Saka ndo nyaya takudaidzirai kuti vedu we tiri kukumbira rubetsero kuti tibetserwewo, nekuti hatichaziva maprofita acho aimboti touya hapasisina ari kutiyamura kutiwo hurumendewo itibatsirewo kuti itipo vana Sekuru anda sei vanotibvisirawo zvinhu izvi vana vedu vararamewo. Saka angave ani akanocherera mushonga pamba paSekuru? Sekuru ari kuti ina handizive. Vanditi Sekuru vari kuti ina handizive akandicherererawo mushonga, nekuti ivo vacho vanotomboti zvinotombondinetsawo. Okay, ndachida kubvunza kuti ko uyu mwana waSekuru akafona achikurambidzai sei akakurambidzai? Ipapo pavo zvakatondinetsa nekuti vaitowe kuseni kuma5 ndobva afona zvikanzi mai guru zvakuitika zvakutondibhohwa, siyai baba vafe nezvinhu zvavo. Imimi anenge angosvika achida kubvisa zvinhu ipapo andomubaya nepfumo. Ndikatofonerawo baba vari kuChegutu kuti ndo nyaya iri papi, ndo nyaya iripo. Asi baba vakaramba vakandishingisa akati ambuya uyo ari kuHarare ngatisiyanei naye, nekuti zvinhu imimi neni tisiri kurara nekuda kwemwana ari pano. Anoita nezvei akakurambidzai? Anoita nezvei baba? Baba ado Asenza kunana kwari. anzi anoita zvekwari, zvekugaya matombo. Saka inini pandakabva ndabatikana nazvo handina kuzviita zvangu ndega. Ndakabva ndafonera baba vari kuChegutu. Baba ndikati ndo nyaya yapo, baba mudiki vakundirambidza kuti tiite sei, vanhu vave vaite sei, vabvise zvinhu izvi. Baba ndobva vamufonera iye kuHarare akati baba izvi ndezvangu nemudzimai wangu, imi hamunei nazvo. Saka inyaya yakanga yakutongondinetsa. Vandazodzawo murume wangu akati ko techida kuti zvinhu zviite sei zvingoitwa zvipere. Saka ivo baba vangoti ngazvitwe zvipere. Kana ivo baba kuChegutu uya kwamaita vari kukuzivisai, nekuti ivo baba kuti handidi kuramba ndakaremerwa nezvinhu muri chiparara. Ende vakatotaura kuti kubviswa kwazvo vanasikana vanoroorwa, vanakomana vanoitawo laki remari ravo, nekuti rombo remari ririmo asi rakasungwa nezvipi. Naizvozvo handiti ndizvo baba. Saka mukomana ndiye asiri kuda kuti zvinhu zvibviswa, asi Sekuru ada kuti zvinhu zvibviswe. Sisa hatinyepetora kuti zvibviswe, nekuti kugara uchitsva nemuti paine mvura apo unenge uri benzeka. Tofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti Sekuru ari kuti mishonga like takaipiwa kare kare tichizora makuseni tichienda pabasa. Saka vachaziva, according to Sekuru avachaziva kuti zvakachererwa pamusha ndiani. Asi pane nyaya apa, pane nyaya mhuri yeZimbabwe tonga itinzwe. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking to another level. Arangu zita ndi praises. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.